Masquera say, Muria Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukia paninu channel, please don't forget to subscribe. Kama chungo agara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Muria Zimbabwe, takuigirai, nyaya ya buditswa ni allafrica.com. Ababudu wa chara ya wachiti, President Emerson Damuzo Mnangagwa, wameka a move, mshule mkunge, the succession battle within ZANU-PF yava kuintensifya mamira zvakaita pari kunzi pane potential coup yanga ichirongwa. So President Emerson Mnangagwa vaenda kunoita counter that coup, vakawanikwa vachipa 700 masenior army officers mota reZimbabwe. Nyaya yakakonfirmwa navaGeorge Charamba. Naombera mushe nyaya yabuditswa allafrica.com vachitaura vachiti, as the succession battle within ZANU-PF intensifies, President Emerson Mnangagwa has moved to stave off any potential coup by awarding more than 700 senior army officers top of the range all-terrain vehicles. His spokesperson George Charamba has confirmed. Mnangagwa's decisions follows his absence from the United Nations General Assembly amid intelligence report suggesting the possible arrest of his loyalists, controversial business tycoons Kudakwashe Tagure, Wigno Chivayo, Delish Nguwaya, and Paul Tungwarara. The four were reportedly named in a corruption dossier Vice President Constantino Chiwenga presented at the recent ZANU-PF Politburo meeting in Zimbabwe. Haunted by the spectre of November 2017, Mnangagwa appears to be taking no chances, seeking to appease the military, the traditional kingmakers in Zimbabwean politics. His Excellency the President today awarded over 102 vehicles to the ZDF in order to capacitate the defense forces. All told, the ZDF will get 700 vehicles, the first ever time that ZDF has received such a consignment within a short time bracket. Charamba announced on his X account on Monday. The timing has raised eyebrows within many, viewing the gesture as a clear coup-proofing strategy. Charamba defended the move, framing it as a fulfillment of service conditions for senior officers. The vehicles, which are part of the conditions of service for senior army officers, plug a gap in conditions of service for officers, some of whom had gone for a couple of years without full set of their entitlements. However, he also revealed the allocation is structured as a loan. In public sector parlance, these vehicles are called personal issue service vehicles. What that means is that the vehicle is personal to the ever, who is also allowed to buy the vehicle after stipulated time. The development has already sparked public scrutiny within critics, demanding clarity on the source of funds and whether the purchase was accounted for in 2025 national budget. Observers warn Zimbabwe is increasingly resembling a mafia-style economy where political elites distribute vehicles and perks like candy to loyalists and strategic allies in order to cling to power. Tomabuditsiro akatwa nyaya iyi muri Zimbabwe neallafrica.com. Tingazive kuti munoiona sei itudziro zvamuri kufunga mu comment section. Wana Tungwarara nana Chivayo vanhu wakaintroducedwa to a mini mafia kana kuti tuma mercenary tuvanhu twakangotengawo tupfuti, then nenyaya yekuti mukuru wechigananda ndiye ari kutonga mukuru wavo, they just think kuti tuma mercenary twavo tunongopinda muZimbabwe patunodira and do whatever they want. Chavasiri kuziva ndechekuti almost 40% of Zimbabweans vari kugara, especially in South Africa, they are well trained to do whatever zvavanokwanisa kuita as far as kana nyaya dzepfuti is concerned. Ingori nyaya yekuti hadzibvumirwi kupinda muZimbabwe chete, but we have well trained comrades vari muSouth Africa, ex-soldiers vanobata pfuti zvekuti handei, wakapinda mumasecurity sectors, vamwe magadhi, vamwe vari kuita cash in transit, vamwe vari kurana masecurity companies, vari well versed, vari strong, wekuti
even kurevolution vanoticonsulta kuti kana vakomana maremerwa, as long as muine mukana wekuti tinopinda sei munyika, havashayi zvekuita. So vana Tungwarara, they think kuti they have monopoly of those petty games dzekuvhundutsira vanhu netupfuti twavo twekwaKota Mayuti. But the other thing which they don't understand is vakomana ava vari kutungamira revolution vane strategy yavo iri watertight yekuti even Mnangagwa paari izvezvi akangonyarara akangoti vakomana itai henyu zvamunoita, inini ndakundikana. Waakutongotraya kupana-pana ndivana Tungwarara ivava nana Chivhayo nana Tagwirei. Tagwirei anyarara futi because akazotozviona kuti munhu waakatemba Mnangagwa wacho is powerless. Power ramaoko emaComrades. Ndosaka muri kuona paakuverengwa Riot Act, even mitemo yaakuchinjwa, expenditure yegovernment yaakunzi ngaikatwa. Mnangagwa anoda kuspenda kane cabinet yake nana Tungwarara ivavo. Kusiyiwa kwavari kuita vachiita zvimafo ED zviya inhau yekuti mari itenderere munyika, because mari yacho ndeyekuba. If we don't allow kuti mari iyoyo iende kuvanhu, nhasi vanga vaine chiprogramu chematicha chiya, and they thought kuti they are buying anyone. Ndiani ticha anoda kuvhotera Mnangagwa? Ndiani ticha anobhiliva muna Tungwarara? Ndiani ticha anobhiliva muna Nachivhayo? Ndiani ticha anobhiliva muna Tagwirei? But pane imwe information yekuti vakuru havabvumidzi kuti tiibuditse, but Zimbabwe ndeyedu. Saka pamwe pacho pane maComrades anenge ambotibata i6 pack, tinobva tafarisa tobudisa chokwadi chiripo. Anonzi Comrade Chiwenga uya ndiye president wenyu as we are speaking today. He is now in charge. Angova maprocesses chete. Dai Mnangagwa ari president akaenda kuAmerica kuunga uko, hapana kwaachaenda achinomiririra nyika. Zvinhu zvachinja. Ndio inonzi house arrest yaane muchinda wenyu uya. He doesn't have any moves. Ndosaka muri kuona anotaura ndiwo vana Tungwarara ivavo, vana Tagwirei, vana Chivhayo vachingorotomoka vari kwavari ikoko. Asi maComrades haasi pakumhanya because power ramaoko avo. Ndo chinhu chamunofanira kuziva. Haasisina chinhu Mnangagwa wenyu ya. He is gone. Saa izvezvi kana mukamuona nemotakedi yenyu, butsurai, nothing will happen to you. He is gone, that guy. That much you need to understand. And we are going for 2 serious weeks, the demonstration of power, starting from Monday. Because maComrades azosvika pakutsamwa nawo nenyaya yemamoves avanga vakuita. They were moving so fast ka. So ututu ana Tungwarara doesn't have a political background. Haana politics dzaanoziya. Angofana mudhenda wekuti they are in politics at mess. Ongosvika ongonzi munhu ari kunzwirwawo tsitsi kupinda politics, onzi ngaite secretary general weparty. Party yakaita seZANU PF. maComrades muri kuona zviri zvinhu zvinoitika izvozvo. Do you think kuti that happens? maComrades aya akatarisa aya pachienda kuti chidhindo chinenge china mudhenda asina any background repolitics kunze kwekupinda pazvigaro zvekunzwira tsitsi. Wana Tungwarara vaya, do you imagine one day Tungwarara achiholda a political position yekuvhoterwa nevanhu? Mwakamutarisa imimi. Those are the last kicks of a dying horse. Sekutaura kwamboita Comrade Traore masikati kuti huku yaMnangagwa haisisina musoro, irungopaparika ichingoendawo. Saka mukaona ichipana-pana musavhunduke, kana pasisina musoro hapasisina. Mnangagwa is powerless now. maComrades are now in charge. Ndo mamiriro akaita game.
Saka mukaona pese patinenge pachingonzi tiri kuremekedza waMnangagwa dzaaromance dzekuti process nenyaya kuti nyika yakakura haingokandidzwani kunga muri kukandirana zvidhina, asi madecisions atochinja. Awa vakomana awa apart from kumhanya zviri legendary, pachasungwa vanhu zviri serious pataakunonangana napo apo. Asi we have 2 good weeks dziri serious dzataakunotarisana nadzo, nenyaya yekuti the decisions are already made. Apa we are not preempting, we are talking of things which are on the ground now. Ndo zvinhu zvataakutaura. Saka anyone anenge achitaura kuti tiri kusaidhi kwanatungwarara, days for ED, havasiyei vatarisei. List riya rakabuda riya, they are not playing those comrades. Hanzi maartist aipiwa madonations anopinda papi, muchavaona kuti vanopinda papi mujeri. Ndodaira kuti maZimbabweans nenyaya yekachikoro kamwe katakaendeswa kemaBritish kasina that critical thinking, we just try to analyze things at top level. Wotaura iwewe kuti kana munhu wadoneterwa zvinhu zvekuba uchinyatsoziva kuti nyika iri kutaura each and every day, macomrades ari kutaura each and every day kuti regerai wakomana, iwe woti hanzi this is a donation saka handingairambi, wagota kamoto wembavha. But the new dispensation is coming very soon. Ndo pamuchatsanangurirana kuti wanopinda muchitokisi sei. Saka izvo hatichazvidiscuss a lot of things, asi pachamhanyiwa and the people are going to be arrested zviri legendary. Zvaya zvokuti unotiza uchienda kuna Dubai, regai timboona hedu hanzi ndiri kunoona mwana wangu munyowani kuDubai. Oh, it's fine. Asi kumacomrades ari kumhanya chinhu ichi. We don't want a situation yekuti vakomana ava they will be allowed to get out of the country. Kana vasati vaungana munyika, beta kuti chinhu chimbomirwa. We need them to be inside the country. They need to answer. They have a lot of questions dzatinadzo which they must answer. Iwo zvigananda izvi havakwanisi kutiza sezvakaita vamwe. Abuditsa zvigananda kana tiri kuti time yeaction signal yauya, munhu iyeye mutengesi is the enemy of the people. Even kana ikawa new dispensation, anyone abvumira zvigananda kubuda paborder is an enemy of the people. Macomrades, vanhu ngavabatwe as per agreement. Vanhu ngavaiswe muchitokisi. We have questions dzatiri kuda kuvabvunza vakomana ava. They must answer. Because if we don't have answers, emabatiro avanga vachiita basa, hatichinge tauraya nyika. Saka pamberi nerevolution, macomrades, pamberi neunit of purpose, mirai panzvimbo, musasumuke sumuke. Chinhu chakabatwa kuti dzvi.